we're saying in 2024, as far as healing is concerned, we're saying we all need to heal because the hurt people hurt people. So we will be going through various topics that relate to emotional healing. It is important that after going through different things, different wars in life, different traumatic conditions in life, traumatic experiences, we need to seek and find healing. Because if we remain hurt, we're guaranteed to hurt other people. And quite often the sad thing is some of the people whom we will hurt are people who are very close to us, people who love us. That has happened quite often where you end up hurting people whom you don't need to hurt. Loved ones. And to avoid such sad scenarios, we need to seek true healing. Well, on today's edition, let's give the title of When You Think You Have Healed But Have Not. Paunofunga kuti wapora asi usati. So I'll tell you, after quite a traumatic experience, we eventually come to terms with the situation. We all do. Pane zvese zvinenge zvaitika, panogona kuitika zvinhu zvinotyisa, panogona kuitika zvinhu zvinorwadza, zvinobata mwoyo, zvinotikanganisa, zvinotishungurudza. Asi zvazoitika, pane nguva yatinosvika yekuti we come to terms with it. We are okay. We're like, okay, it happened, zvakaitika, and we managed to go through it. Yes? And we seemingly move past it. Tototi kunge tatozvipfuura, tototi hataenda. Pamwe pacho dzimwe nguva tinotonzwa kunge tabo. No, we're fine now. Zvaita. I think we can go on with life. And quite often we also tell ourselves kuti zvakaitika kumashure no longer affects us. That's what sometimes we tell us. We're like, okay, something happened kumashure, yes, but I don't think it still matters anymore. I don't think it still affects us anymore. And this can go on for a long time. But then sometimes what happens is all of a sudden something happens out of the blue, and then we plummet down into the doldrums. We fall back into the sad situation that we were in. We feel the hurt again. We feel the pain again after something has happened. And quite usually when this happens, chinhu chinowanza kuitika ipapo chinozotidzosera panguva yakadaro, dzimwe nguva chinoita kunge chinhu chidiki. Isusu patatifunga tapora, tatopfuura, tatoenda, panozoitika kamwe kanhu ka incident seemingly kadiki, but kanotidzosera back to those painful moments. Anotirangaridza zvatakambosangana nazvo zvakatirwadza zvisingaite kumashure uku. So kurwadziwa zvakanyanya, kuvhiringika, kukanganisika nekuda kwe a traumatic situation yakamboitika, a traumatic experience, what you go through afterwards, that whole process, ana mazvikokota vanoidedza kuti PTSD, post-traumatic stress disorder. Yes? Now, tunoita kunge tukudiki, tukokuti paunofunga kuti maybe ndapora, wato right, maybe watoenda for nguva yakareba, panozoitika kanhu ikakako kanokudzosera back into feeling like you're back into PTSD again. They're usually called PTSD triggers. Triggers because they trigger back what we thought we had gone past. So I'll tell you this. PTSD triggers, post-traumatic stress disorder triggers, tinogona kumafananidza nekugunjwa pachironda chakanga chakupora. Tichigunjwa maybe ne rough surface, ngatiti kumarwa kana nepranga kana nemadziro, kana kutumwa nemunhu chaiye pachironda chakanga chakutozviporera hacho. So pane dzimwe nguva dzekuti chironda chakunopora tinotokanganwa nezvacho nekuti hachichanyenyi kutirwadza. Actually dzimwe nguva hatichachinzwe kurwadza. We no longer feel the pain. We can go through our day as if
all is well. Yes, tinozongorangaridzwa chete kuti hatisati tapora kana paine maybe munhu atiguma kana kuti hembe yazogumana nechironda chezono pachine kurwadza kuri kuitika handisati ndanyatsa kupora. I would want to believe that a number of us, maybe you, can also relate to what I am talking about here, because it has happened to me as well, where sometimes I think ndapora and something happens, chinoita kunge chinhu chidiki asi the reaction yangu inoita hombe maningi. Zvakafanana nekuti rega ndipe muenzaniso uyu. Tatipa muenzaniso wekugumwa pachironda. Funga kuti ndikakuguma pasina chironda izvezvizvi, ndichikumhoresa zviya zvekukurova, kambama kadiki kari kure kasiri kekurwadzisa, kangori kekumhoresa kuti wakadi yako. Kana usina chironda unozvigamuchira zvakanaka, asi ndikakurova kambama kamwe chete ikakako pachironda chichiri kupora, chakuita sechakupora chicharwadza yacho, asi chichiti chikagumwa chinorwadza, ndokurova kambama kadiki kako wakadi hako nichidaro unogona kujamba kuvhizuka zvekuti vanhu vanogona kushaya kuti ko nei azodaro adaro nekuti tanomuguma pachironda chisati chapora, hatina kungozviziva kuti pane chironda chiripo, tafunga kuti akapora kare. Ndo zvakafanana andiri kuti seemingly small incidents iwayaya, matriggers iwayaya. Usually triggers seem to be small things, but these small things go and touch on very big wounds. Hence the reaction yatinozoita sometimes inovhundutsa even nesupache zvedu. Ndazviita zvishamisa kuti konei ndazovhunduka kudaro. Kazhinji kacho inyaya yekuti zvakamboitika kumashure, my traumatic experience has been triggered and ndadzoserwa back into PTSD, into post-traumatic stress disorder. Yes? So kune vamwe zvinogona kuitika, and zvakaitika kune vamwe vakati wandei izvezvizvi, kwandiri included. Pamwe pacho we then confuse a trigger yoyi with a whole new episode yekukuvadzwa. Tinotofunga kuti tatokuwadzwa panyowani, tinotofunga kuti zvinhu zvinyowani zvatoitika, whereas zvinhu hazvisiri zvinhu zvinyowani zvaitika. Zvinhu zvirongotirangaridza zvinhu zvakare zvakaitika asi hatisati nyatsa kupora kubva pazviri. Mumwe muenzaniso ndinogona kupa paizvezvizvi, ndinofarira kutaura nemuenzaniso wekuti kana wakambokuwadzwa in a particular relationship, maybe nekuti wakachitwa kana kuti pane zvimwe zvakaitika in that relationship, ukazopinda in a new relationship, pakaitika zvinhu zvakada kurerekera kune zvakamboitika kumashure, unogona kufunga kuti wakuwadzwa panyowani, asi usati wakuwadzwa. Zvinhu zvakangoda kurerekera kune zvakamboitika, saka kungogumwa mbichana, munhu iye asina kukanganisira, asi iwo you might react as if atokanganisa maningi. Chii chaitika? Ndagumwa pachironda chandani chifunga kuti chapora, asi chisati chapora. So I would want you to sit down panoitika zvinhu muupenyu paunofunga kuti wakuvara. Check kuti wakuvara here kana kuti wagumwa pachironda chichiri kupora chisati chanyatsa kupora. And if you experience this at any point in your healing journey, pauri kuedza kupora from different things that we have gone through in life, if you ever experience matriggers iwayaya, please know that hazvireve kuti hausi kupora. Mumwe munhu anogona kufunga kuti this healing process yacho haisi kushanda. Some people have gone through professional counseling and they've said it doesn't work. Why? Because once in a while they meet my triggers and they go back into original position and they feel like, well, it's not working. It's working, but apo nepapo urikupota uchigumwa pachironda ichochocho. And I want you to take heart and know that healing is possible. Definitely, you can heal and you are healing. But sometimes tinongo gumwa chete, we are triggered and we feel like a whole new episode of a hat has been opened on us. I want to tell you this. It's just a brush against your healing wound. So you obviously feel the pain, but you're completely fine. I want you to take a deep breath. Nyatsa ufema. And let it out slowly. Yeah? And let's continue with the healing process. This is Tsamba kuMwana Wangu, and we are focusing on healing. Our word is let us heal, because hurt people
I wish you the best in your healing journey. I want you to heal. And nothing is going to stop you from healing. Don't let anyone make you think that you are never going to heal. Because definitely, you are healing and you will heal. My name is Mr. Dobby. Ndini baba wako. Haiko na otika kuna chinotikisa, jinotikisa jese, jinototikawo. Wawana manji.